Hello guys, tadzoka zvekare nemamwe secrets and confessions. On this episode ndichakuplayerai WhatsApp voice note yandakareceiva kuWhatsApp. Mwanasikana uyu anga achirondedzera upenyu hwaakararama, upenyu unonzwisa tsitsi, and she is also appealing for help. Saka regai ndibva ndakuplayerai WhatsApp voice note yake. Hello nkomanashe, muri right here? Ndinovimba kuti ndichaona rubatsiro. Ndinoona vazhinji vari kuwana rubatsiro pachannel yenyu. Ndowanzoteerera paYouTube nepaFacebook zvakare. Ndowanzo kunoteerera maconfessions evamwe ndochiona rubatsiro. Ndinovimba mukomanashe kuti ndichaona rubatsiro pane confession yangu yandichataura. Inini ndinowanzoisa maconfessions ndowanzo kutumira maconfessions paFacebook uchida rubatsiro. Inini upenyu hwangu hwakamira hwakadai. Mba medu takaberekwa mba medu 3-4. Taigara na dad vangu na amai vangu. Saka mukurarama dad vangu kwanikwa vaishanda. Saka taigara na mama neimwe nzvimbo iri muHarare ndomataigara. But taigara tichita zveshe kuti ningochigara nehama dzekwababa dzakatikomberedza namai vangu. Baba vangu vaishanda. Saka munini wangu pakatanga kurwara, baba vangu munhu asinoita serious nazvo. Vaiva kubasa. Saka vaita zvekuuya pamaweekends kana kumamonthend. Saka ini ndaitoenda kuchikoro ipapo ndichiriwo mwana. Ndini wekutanga mhuri medu. Saka munini wangu akazosvika pakushaya. Amai vangu vakamira kuti mwana aone kuvigwa zvakawanda, kunyange pakabuda mitauro yakawanda, but zvakangopfuura. So kubva kuprimary yangu inini ndisvike kusekondari zvakaoma. Primary ndaita zvekutransgresa, ndikabva apa ndombendonogara nehama yamama vangu. Nomboda dad vangu munhu wekuti asimudze musoro. Vakabata mari vanenge vakutomika sure kuti vaona something chekunwa kuti vadhakwe. Saka inini nevanina vangu takura tichingochengetwa namama. Mama vaingoshandawo, pamwe vaimbotengesa pamusika, pamwe vaita mabasa ekushanda vari mumba vachiita mabasa eumaid. Saka ndokura kwese kwatakaita. Saka ini ndakazonyorawo grade 7 yangu chigara nehama yamama. Ndobva ndazotanga kugara naivo mama. Ndadzoka kwanga vari vakatanga kushanda. Vandaendawo pane imwe high school vandadzidza from 1 up 4. Chero kuenda kwandaenda kuchikoro zvacho zvakatooma. Pamwe madesi ndairova kuenda kuchikoro ndichienda kumaprazi kunohodha muriwo nekunotsvaga huni ndotanga kutengesa kuti ndiwanewo mari yemabooks nemari yekutenga hembe dzekupfeka, mafuta, nekubatsirawo mama kuti vanin'ina vangu vakwanise kuendawo kuchikoro nemadhezi vangu vari kuprimary. Saka ndakazonyora 4 yangu zvakaoma kudai. Dad vangu vaivepo, munhu airova, taigara takarohwa everyday. Tamba chitetorera kana musango kana hama dzakapesa dzatonetawo navo. Saka dad vangu munhu wekutoti haatonzwisisi kuti zvavanoita zviri normal kana munhu akatoita chekugadziro. Saka inini ndakazopedza kunyora 4 yangu. Ndabuda ndakapasa. Ndakabuda ne8 subjects zangu. Pavambva vati ini mari yekuti uchiendera mberi yekuti uende A-level ina handisisina. Wotoona kutoita sei mukomana. Saka ndakabva ndawana basa. Ndaona basa kuHarare, muHarare chemo chaimo. Ndobva ndatanga kushanda basa riya. Pamba ndaishanda apa panga pakaoma. Mai vacho vainedza zvisingaiti. Vaiti ndinofanira kumuka na 3 o'clock ndichiita mabasa epamba ifsharamba zvakawanda. Then pakurara vanotomika sure ndofanira kurara ndachaira the whole room, ndakorobha imba yese, the whole room, marooms ese, the whole house. Ndofanira kuchaira the whole house. Saka zvakaoma because zvaindikurira zvandakatanga kuzvimba makumbo nekumira. Mwiri wangu ngogara uchingorwadza. Plus vangu vana 5. Saka inini papo nandichitori kumudiki ndiri 18 years. Saka zvakazopesa zvakundikurira.
ndobva ndasiya basa riya. Pamwe pacho ndandine system yekunyepera kunzi ndaba ndisina kuba, ndinorangarira pakamboshekwa mari ngere yebusiness yedenda ubank papetika namo. Then mai vaibva vasiya mari yavo irimba wailokera. Then saka pamba takasiwa takawanda nevahama dzavo, pabiwa mari iyoyo aminda nayagwenjerera dhobha tora mari yakatowanda. Ndikatombetswa mapurisa ndikanzi ndenge ndaitora, ndingori munhu yengoti ndainge wakizonja handisina kuita. Saka dzamara ndazota zvekutoudza vamwe ndingangoti mwana wasisi wamama, but not sisi wamama chaivo chaivo. Saka ndiya ndakazoudza Batwa hazvimbonetsi izvo, mina ndikutsvagire basa. Ipapo ndanda ne 19 years, but mina ndikutsvagire basa kunoku kwaigara, but muri Harare imomo. Pandatowana basa pandatanga kushanda. Saka vasikana vakatagara patanga kutondishungurudza vachindirova. Iva vaitogarawo mu2 rooms, vanga vari vasikana 3 but vanga vari masisters. Saka vasikana vaigara vachingondirova every time because mabvira ndakaenda kumba pandakabva ndichitsvaga basa anga asina kunaka. Ndakanzi ndiregere zvekuenda kubasa ndingogare pamba. Saka ndakatoita zvekutobva kozatoona kugara hakuite. Vanini vangu vanipesa asikasendawo chikoro because baba vangu vanga vanditi nehama dzavo ndogara muarea imomo, vanga vanditi iwo madhezi baba vangu vasingasashandi nanhasi havasi kushanda, vanditi hauna kwauri kumboenda. Saka mabvira ndakaita vasikana vakazviziva ndo mabvira ndakaita, vakangondishungurudza but ndakangoshingira zvakadaro. Then vazoendawo neni kune imwe chechi yevamwe madzibaba. Saka madzibaba ava handizoti vakandida nedhei iroro here randakasvika kana kuti vanga vakatonditageta. Vatonditi unozodzoka wega. Ndobva ndaenda kumba nevasikana vaive tatobva nobatsirwa kumasuwo vanga vari ngosoko. Madzibaba aya nobva vanditi ndidzoke, ndobva ndazodzoka ndega mangwana acho. Saka pandakadzoka mangwana acho madzibaba aya vakabva vanditi ndoti tiende kumba kwemina wangu ndonoti ndonobutsa zvinhu zviri pauri zvakaiswa nehama dzako nevaroi natete vako. Saka ndakabva ndatoti no it's okay, plus I was 19 that time. Panaenda navo madzibaba vaya vaenda navo kumba kwavo, kumba kwemina waigara ega. Madzibaba vaya ndobva vanditi dotoone zviri pauri. Ndobva vanditi vhura blouse rako ngovhure padumbu. Ndavhura ndobva wabuditsa chinhu, so I don't know kuti ndochiti chii, but chinhu chocho changa chichitonga like chimwana chemumwe muti, so chimwana chimwe chimuti, sort of like chimwe chikwati chemuti, but changa chakamoneredzwa nemabeads, tumabeads tune tumared, black and white, vawazvibudisa panjere. Saka ndakatorowo nehana wandimwisa maheu, but maheu aya anga akatovhurwa kare pandatonwa. Saka baba vakandipa maheu iwayo madzibaba ivavo, ndakatanga kubvuma zvese zvavaida. Vachindibva vatichienda mangwana kudzoka, ndaenda mangwana pandakadzokera ndopa vakanditi pinda mumba. Ndakatobvumawo watonditi bvisa sketi yaunayo nditokubvise zvinhu zvakaiswa kuzasi kwako, kuzi ndosaka uchiona vakomana vachingokusema uchingoonekwa sechimbuya, ena ndozvaitoita upenyu hwangu. Saka doti tibvise chinhu chiri kuzasi kwako. Ndati hazviiti, ndikatanga kutoitawo nharo. Ndobva watonditi hauiteka nharo, watora imwe tsvimbe yanga wanayo, so watonga kutoti chinhu chiri pauri ndochikuita tiite nharo, watonga ndorova musoro nepadumbu. Madzibaba ndobva watoti ndobva watotanga kutondimanikidza. Ndakatoramba ndikati handisi kuda. Madzibaba aya ndakazongopedza ndatoti bvuma choti mweya uri pauri ndokutoti usabvume kuti tiite zvatoda kuita. Ndikatoramba ndikati ndakuenda. Bva madzibaba aya vakatozoita zvebhaiginya, ndopa vakabva vandithreatena vakati kwangodza munhu chete uchiona zvichaitika kwauri, ende mai vako uchiona zvichaitika kwavari. So nekutya vakatanga kundindidzoka every day. Ndakarwadziwa. Madzibaba aya vakarara neni almost 3 months vachirara neni vasinombodzivirira. Pane mukomana ndaidana naye mazuva iwayo,
mukomana yeye vainditi nondara futi naye kuti zvese zvatiri kugadzira zvinyatsoita. Saka ndaitoenda mukomana yeye vachitondifonera kuti wasvika here, vachitondikukura nepagirasi, pangoita zvekutamba chete ndikuona everything. Ende munhu aitoti vaitaura zvinhu zvaitika zvotoitika, vekunotokudza kutoti apa wadai but chakadai chaitika chakatoipa kuti waita nharo pandati kudai pobva toitika something chakaipa. Saka takatanga kutochinja even vasikana vaya ndakatanga kana kusambovateerera even though vanga vakunditiravo utsinye, ndakatanga kusatombovateerera vasikana ivavo ndaigara navo. Ndangonyarara ndichigara ndichingochema cause vakazotanga kutaura nemukomana yandaidana naye vaona nhamba dzake vakatanga kutaura zviri bad pamusana pangu. Saka iye mukomana iye anonge andiudza ndozviri kuitika. Madzibaba vakatonditi ndada kurongerai kuti urorwe nemukomana iye. Vakati inoenda zvakati kuti akwanise kuroora, vachindiche ndonorara naye zvese zvekuti ndikuzviona pagirasi. Vaitokwanisa kutondiudza kuti pane zvinhu kuita zvakati. Mukomana iye akaita neni zvese zvaanoda bwanti. Saka nofamba kwenguva ndobva gore rakunopera muna 2021 gore rakutonopera. Madzibaba yanobva wanditi ndoda kuti ubvise pfungwa dzese dzauri kufunga cause zvese zviro zvaunenge uchifunga pfungwa dzako ndiye ndakatozviona kare. Saka iwewe ndoda kuti urambe uchingorara nemukomana iye. Then papera nguva ndakatozoita zvekutiza muHarare pandanogara mune rimwe guta. Vangu kunohama yemama igara ikoko. Pandasvika ndangogara papa ndakana chandakataura ndangoti zii. Madzibaba edu vakabva vatanga kuranga kundifonera vachindithreatena vachiti haunetsi kufa iwe tunetsi unenge wangofa. Pandadzokera saka ndandine foni yangu mafoni achangobva opinda iwa yanga machifoni iwa anga achangotongobva opinda. So ndaitoti apei ndikatambira ndaiti ndikatumira mari 20 US kumusha kuti ndokwangu nevanin'ina vangu kuti vakwanise kutengawo chikafu nevanhu vakugara navo. Then ndaibatanidza mari almost 4 months cause ndaipiwa 40 US. Almost 4 months ndingabvisa 20 kuisa ne20 pandaunganidza 100 US yangu panaenda mutown ndatenga foni yangu nye1. Saka madzibaba pandakabva kutenga foni vakabva vatanga kutonditi pari kudiwa kutengwa minu mazita avaitaura ichishona like chinoshandiswa nen'anga nezvavaiti chinoda kutengwa kuti tibatsirikane. Saka paudiwa 30 US tototora 30 US yaya wototi ukaramba uchiona zvichaitika kwauri. Saka ndingori munhu wayaitya plus ndaigara ndichingotya zvekuti vaiti vakafona so ikaita missed call ndaitomeka shoti ndataura navo ende vakanditi huya izvezvi ndaitomeka shoti ndatowana mari chero ndisina mari ndakasara ndakwereta munhu wese nesangondinetsa kuti ndipe mari yangu. Kusvika pamba ipapo pandakazobva pamba ipapo pandaenda kunogara kumusha madzibaba aibva ndingondiretina vakanditi chitokwira izvezvi uye because mukomana wako izvezvi ari kuto iyaya. Kumashure kwacho madzibaba vangu vakandiudza kuti ibera mukomana yedu nepamuviri. Saka ini ndaitofunga kuti ndinapo zveshuwa ndasatonzwisa zviri kuitika kwandiri zvekutoti pandakaendawo musha ndakatombofuka kuzvisungira pane umwe muti so but ndakazongotyikawo Mwari ndikati Mwari achandirangarirawo nerimwe ramazuva. Saka madzibaba vakabva vanditi uya kunoko kuHarare. Pandatokwira ndakumbira hamwe hama mari yazvekuti kumusha ndinge vachigara vakawanda hama iri same family but dzimba vane dzimba dzavo dzakasiyana. Pandatovakumbira mari ndikati ndokumbirawo mari ndodzokera kuHarare ndikakonoshanda ndokutumirai mari yenyu kwakundipa mari mai vaya. Pandasvika kwamadzibaba ndokwandakatosvikira muHarare handina kuti ndingati ndine kwandosvikira. Madzibaba aibva vatonditi uya kunoku. Ndakarara usiku hwese hana anomborara vachindirara vakarara neni madzibaba ivavo vakaita neni zvinhu zvakawanda. Pamwe ndaitovarota kuhopa vachitorara neni ndakarara vachitonditi pane mweya kutoti pauri utori murume wakarodzwa chikwambo chakarodzwa uri mwana mudiki. Saka ndochiri kurwa hondo dzese izvezvi mukomana wako ajamuka ene mukomana yanga kutanga kutondiudza kuti siyana neni iwewe uri lusa uze zvaunoita musoro mako hauna nhumbo unomboiita nhumbo kozi ndaitokutaimira
kuti usabate nhumbu. Chete takaita taitudzira usabate nhumbu. Saka nhumbu unomboiita iwewe udongonyeba. Ndikatenga vakanditendera ma-pregnant test ndakatenga almost 5. Ndichingotesta chingona ari negative but vachinditi une nhumbu. Saka ndakazofonera vamwe maiguru amai vangu vaigara muHarare imomo. Ndikati ndiri muHarare ndikumboona pekusvikira izvi ndiri kubva kumusha. Panana tune 2 days ndabva kumusha. Ndasvikira umba kwavo vaitogara kusaidi ikoko kwegara madzibaba vavo muHarare imomo. Ndasvikira umba kwavo watonditi vangwane vana vavo watondita ndakutoda kuti utondishandira hako ndichikupa mari ivo gogo vavo ivo maiguru amahame vavo but ndaivadedza kuti gogo. Saka ndaingovadedza chingoti gogo amene ukama hwavo zvanga udi but ukama hwacho zvanga utori kure kure but ini pakuziva kwangu ndaidza chinzi gogo nomadedzera ndavaita. Saka pananga ndati garei madzibaba vangu vangabva vatanga futi kufona watanga kundiudza kuti ucharwara uri kuona here chinhu chiri kukutera kumashure kwako ichi kuchiona here chinhu chiri kukutera kumashure kwako chitokurumidza kuuya uye kuno papato padhuze yona itokwanisa kufamba netsoka kusvika kumasoi kwainzwa masoi kwamadzibaba wavo kwakatanga kusvikira sekutanga. Ndaitoendako kandifonera ndaitokiya gate ndotomhanyako ndotosvika madzibaba aya votonipa zvavanondipa vanhu vachindipa muteuro kuti ndinogeza nemuteuro zvekunyebedzera. Obva vatotora muteuro yavo yamene vanomita sei ndonotora ndonogeza woenda nenobva ndoti chizvoni hautomborambe zvandiri kuda. Madzibaba vakarara neni kakawanda zvokuti nanhasi ngachifunga ndinofila kunge handizochichiitika panini nekuti ndakatotanga kutopepenuka patopaya kuti zvose zvandaitwa izvo zvakaipa. Saka kwagogoya ndakadzokera vatinga kunditi ndaona wazorwara zvekutadza womuka. Pane pandakarwara zvekurwara zviya zvekuti ndakatononge ndakufa but ndaitadza kufema iri flu. Madhezi wayo angeriwo madhezi korona ichangobvawo kutanga yadonopera. Saka handinombofunga kuti korona ndaitonga flu ngemwe yangu nge handizivi zvandainzwa but ndaitonga ndakutofa. Ndikatongoudza Mwari kuti Mwari gamuchirewo mweya wangu kozi ndaiva nebhitanisi chese zvaiitika muupenyu hwangu. Mukomana uya ndobva azonditanga anga ane chema asingataure neni bvazonditanga achinditi kwakazoita sei nawe nhumbu. Ndatomuta wakanditira kudzinga nhumbu yakabva chichi kozi madzibaba yangu ati akangokutanga chete vaitondiudza kuti nhasi achakutanga ndaibva atonditanga musiwo ndinobva wamuzoti nhumbu ichiripo. Sai ndakazomudza ndikati haini nhumbu yakatobva chichi ndikatodai bva musiwo futi anozombotaura futi neni. Saka mukomana ndaimuda chisingaiti. Madzibaba aya vaiti kana ndikangoda kuvaigina vaibva tingotonditi da kutokurambanisai mukomana iyeye kana kutonditi tsono kana kunyebera ndinongotora glass ndotanga kukona papiki ndotora tsono ndokwanisa kutokubaya azhinji achitombotora kana 2 minutes kundikuite kudaro. Saka ndaingogara ndichitya. Problem yakazotanga kunyanya kundinetsa ndekuti ndakatanga kubuda rash kuzasi kwangu turash twewhite nechemukati mamaita kuita red unge mune ropa mamaitonga tumwe tumaronda. So zvoti ndaiti ndikaenda kuchipatara ndikasanangura problem yangu ndaitoona kuti vaishaya kana rubatsiro. Dzimwe dzenguva vaigona kutonditi vamwe vaigona kutondituka ndichivatsanangurira. Saka ndakambodatanga kubuda rash batenge iri yewhite ndakatanga kubuda. Saka chipatara vaingonditi zvichaita bho ndaitosvika chipatara ndotovaudza kuti ndakarara nemukomana wangu ndozvakabva zvatanga kuitika kwandiri. Ubva toti ndinotora mukomana wacho kuti tomurapa tokurape muri mese kuti ndichivaudza manje kuti ndakabatwa Chibharo ina ndakaudzwa kunzi namadzibaba vangu musawo chazvitaura uchiona chichiitika kwauri. Saka ndaingosvika madzibaba ava nezvese zvaingotaura kusvika bvazonditi foni yako ndaona yanga ichitambiswa nevaroyi. Saka ichimbomira kuishandisa pamba pandaishanda ipapa gogo wangu yomeguru wamama wangu akutopasiya madzibaba veve ndipo vakabva vanditi zveni nandiyozoitora
kozi doto neipisa makuva kuti wachoperera ikoko. Kwakuya kwakutora foni yangu chakandinesa ndechekuti ndakaidzima. Kutoidzima kwandakatoita ngomana chifoni yangu kuidzima kwandakatoita. Kutoidzima kuto switch off cheko. Enge sina kana alarm utingete on alarm. Chakandinesa ndechekuti mufoni ndakaidzima makusena acho ndakamukeri on yega chiringa. Yaingo vibrate. But vibrate kwayaita enge sina munhu ari kufona. But vibrate ichibusa maringtone pafoni. But hapana munhu aifona. Saka ini ndaitoiona ndisakatoibata nekutya. So pakabuda nagogava nemhuri yavo ndakabva ndasachidedza madzibaba vaya ndobva vatora foni iyoyo ndobva vatiibvisa line chese nememory card usambotya hako foni iyo ndatoiita zvandatoiita ndobva vatotora foni iyaya. Saka time yakapinamba vakaona zvinhu zvacho zviri mumba. Saka inini nekusaziva nekupusawo vakatanga kutonga mumwe musi vatingatonga vari kuprofita kati ndikonamba mune chinhu chakati ndikonamba mune chinhu chakati vachitara zvezvemumba zvakaita zvevanhu zvakaita zvekugadzira mota zvemukicheni zvatoshandisa but vanga vatozviona. So inini panguva iyoyo plus ndandakavharwa pfungwa chese nemezi ndaisambofunga vakatoti ndaona pane mweya wakatumirwa nehama dzako, mweya wakanogara pazvinhu izvozvo saka zvifanira unopiswa. Then madzibaba aya ndobva vatora zvinhu zvazvo zvakatosatombotyita tozvivhara zvese haumbofa wakambobvunzwa ende vatombofa vakati ase havambokubvunza. Saka zvinhu izvo zvakatoenda namadzibaba ivavo zvehama yangu izvozvo zvatoenda. And then madzibaba aya vatika kutoona saka ndaiona mastatus awo paWhatsApp. Ndatanga kutoona kuti foni avaito yanga kutoresa mapicture panguva iyoyo because aite ukatora picture selfie inotobuda kuti 56 aite inotobusa star aite. Saka ndizvo zvakaita foni yangu iyoyo. Ndakatanga kutoona kuti iyi foni yangu iri kushandiswa namadzibaba but ndakangonyarara ndozi ndiri munhu wekuti ndaitya. Ndakatanga kushandisa chimwe chifoni so chototi chaiona one side but handombochisa musoro. Saka mukomana chefenyu wangu ndikada kutsanangurira ndopesa ndakuchema kana paaudio ende ndaunodharibisa stereki. Saka madzibaba vakabva saka ini ndakatozotanga kutogaya patopaya pakusendera mameseji achiti wakundiignore uchiona zvichaitika kwauri. Ndakatanga kuvhurwa meso ndakuona kuti wetse kwaindirwadza ndaiti pamwe pacho ndaiti kana ndikapinda mutoilet ndirase mvura ndaiti ngarasa mvura ndakuita basa mukicheni ndaitanga kunzwa imwe mvura yakutouya pasina kana 1 minute kutanga kutonzwa ndanorasa futi imwe mvura ndomhanya futi kutoilet ndonzwa futi imwe mvura yakuuya weti futi ndomhanya futi kutoilet pesa ndatanga kutopfeka mapads kozi ndaizoti ndikangoita weti totanga kunzwa futi imwe weti yakutouya but inenge iri shoma. Saka ndaiti pandaihita ndainzwa pain nechepazasi pedumba paitonga iri kukwidza nekumusoro ndaitonga ndafemereka zvazvo. Saka handozoti chirwere chei. Ndakatraya kuti kuna gogo ndaigara nawo ndikumbire kumhanya kutauni ndichimhanya kuchipatara kuna Harare hospital ndakasvika kwesoko ichitsvaga rubatsiro ndichivaudza but ndaisabjekesa kuti zvakabva papi but zvakaramba. Zamara ndazobuda muguta iroro because madzibaba akatanga kusenda mameseji vakandithreatina vakati mulife yako hapana chinombofa chakamboita mulife yako. Vakandithreatina vakati ndakakudza kuti uye ne70 years ukaramba manje uchaona zvichaitika kwauri. Saka ndakatanga kushanda kuti pamwe pamba bana ndabuda muguta reHarare. Ndaiti ndikashanda ndotenga foni. Ndimusana ndotoitenga foni iyo iri new one box. Ndaitoona pamwe pacho ndikangoita ndaishandisa one day ndotoona haichachaje ndodzokera futi nayo wonditi sorry pamwe pane chakaitika wondipa receipt obva ndipa imwe foni ndodzokera futi nayo kumba yotochaja day iroro wotoona mangwana yacho haichachaje anyarara mangwana futi imwe problem. Saka ndakapedza ndauramba chigodzokera ikoko kwemafoni dzamara watozonditi hazvichaiti because ndakachinja mafoni anokwenda ndaka4 pasame shop iyoyo. Saka vakabva vatangoti iwe hamene mashandisa kuita mafoni because foni yakashandisa nezuro yakatenga nezuro kadzoka naizvo chipane munhu atotiri kushanda zviri right but iwe wangosvika beyatofa wakazopedzisira vangondipa imwe foni so yange isingasanyatsoita zvayo vanangoitora. Saka ndiyo yakambondisesekedza ona ndiri ndichishanda.
ndinotambudzika zvisingaiti izvezvi vaningina vangu vakatasira kunini apenino wacho ndaneta nekushanda now ndane almost goreno chiverenga 2023 ndane almost 2 years and 3 months made chata basa remba ndaneta zvisingaiti chandinacho chaicho mulife hapana. Saka vakomana pane mukomana ndakambodana nawo naye ndikatanga kufambidzanawo naye akatanga kutorongawo zvekutoti denda tokuroora so mukufambidzana ndakazotanga kunzwawo zvakawanda kuti iye akatombondiudza kuti ane mwana panga ari mwana mudiki vati ane mwana ari kuZim but iye mwana wacho mudiki apa ndatobuda nyika yeZimbabwe apa pandakasangana nemukomana uyu but iye anga ari muZimbabwe mukomana uyu mukomana wacho akatanga kundinyebera achiita zvakawanda achiita sei aichindimanikidzwa kana kurara naye chiyakunonda ndakamudza zvakaitika kwandiri angomudza kuti ndakabatwa ndodo musanangura zvizere saka akatanga kundimanikidza kurara naye pesa taurira tese saka kurara kwataita tese hatinonge tadzivira but tenge takateswa hatinonge tadzivira but inini muupenyu hwangu handinonge ndabata pamuviri handizivo ndakabatira ndi handina saka mukomana waya kusiyana naye kwandakaita nekuda kweunhu hwake akabva afunga kuti pamwe ndabvisa pamuviri akaudza munhu wese akasvika pamasocial media akaita sei akaedza nepese paanogona kuti ndinzi ndakabvisa nhumbu ndinobvisa nhumbu inini hama dzangu dzese akasvibisa hapana hama ndatogara handinawo hapana kana anondimhoresawo kana nditi uri sei kana kuti chii zvinhu zvinondiremera baba vangu vakabatwa zvirwere zvakawanda kuchechi ndakaenda kumachechi ndotoenda kumapostori ndichitomboudzwa kunzi baba vako ndaona mazuva avasisine panyika amai vako futi ndaona vatone dambudziko rakadende chine chitori chokwadi amai vangu vane rimwe dambudziko rokutoti ivo havasitozochichiitika pavari vanonzi vakanokurwa tsoka vachifamba ende vaningino vangu vaibatsirwa namama ndo vaibatsira kubhadhira maschool fees kuita sei ini ndichibatwa nekuside but pari zvino ndaomerwa ndini ndega ndakwanisa kushanda amai vangu vachakwanisa kushanda nekuda kweproblem yakavawira yemuviri wavo baba vangu handanenge vasingataure navo zvinhu zvinonditambudza mupenyu hwangu mukomana uyu akandishibisa zvino ndakatraya kuenda mumapurisa but chine nawe kuti anori nyika yavatorwa mapurisa amboita serious zvakabva zvangopera zvakangodaro kuhope chako ndinorara ndichirarwa nevarume vakasiyana asi ndine uyu kuhope kuzasi kwangu kwakurwadza kwakuita kurwadza kwakubuda mapundu nemaronda zvese chipatara ndakaenda kanokwanoita papa ndakauya kunyika kwandiri kunoko ndakaenda kanokwanoita kanenge ka5 kuzi ndaitoti every weekend ndaitomeka sure ndiri pachipatara ipapo ndaimukira makusenseni ndichivaudza zviri kuramba vondisa mainjection kumbonekwa nadokta wacho otonditarisa kuti zvakamira sei but hapana kana change ndatry nepesi pandogona anondida chaiye muupenyu hapana ndatry nepesi pandogona ndakazosanganawo nemumwe mukomana uyu ndainge ndakambotaura naye ndichiri kwana ndiri kugara muHarare saka mukomana ndakatomufambidzana naye but taitoita zviya zvekutaura taitaura tiri online saka ndakabva takanetsana ndatomubloka ndaita sei but munhu uya aitondida nditsvaga nemanhamba akasiyana saka pandakazosanganawo naye mukomana uya ndatanga kudanana naye tichiita sei tichifara tichiita sei panha ndakatozvibata ndikati handina zvandomboita nemukomana uyu because ndoziva zvinozoitika mangwana saka mukufamba kwese kwatoita tieso then mumwe musi anga akatofarisa munhu uya anomwa zvedoro saka inini aindigira madhirink saka musi uyu ndiye akatondipa dhirink raainwa iye saka undakavata dhirink ndakabva ndatanga kunzwa muviri wangu wapera simba ndisina kana simba kana chii handizochi chakazoitika ipapo ndakatozopepuka patopaya patone time ndiri kumba kwake but pazvakaitika apa tatori samwe ane mota saka tatori samwe but ndakatozopepuka ndatokumba kwake mukomana wacho ndopandakamuka ndopandakatozviona kuti pane zvazvaitika kuneni because kana ini ndaitozviona kuti pane zvaitika kuneni iye akatoti pane zvatakatoita but semunhu andaida ndakaramba chikukodinge ndana naye ndopaakazonditi ini ndinokuda ndinotokuroora but problem ndeyekuti ndine mukadzi uyu atone pamuviri zvoti kwatira kwandokuti mukadzi wacho akatopona muna October akatopona mukadzi uyu
ndopaakabva atosasa takotozviziva. Saka mukutaura mukadzi uyu ndakaza toti munhu andotoziva. Akatombondifonera mukadzi yepafoni chaipo phone call akandituka akanditi uri hure siyana nemurume wangu. Ndikati sora hako ndainge sina kuti asisina kuzviziva. So mukutaura minini ndakatozviona kuti ndinofanira kunge ndakabatira pamuviri because handisati ndakwanisa kuenda kunotariswa kuti nditenge pregnant test ndoona kuti ndichiri right here kuti kubasa kwandinoshanda kashoma kuti ndibude ndakatsimbirwa nebasa. Saka murume uyu mukomana uyu mune kuti ndichiringotaura naye iye anondida anofona every day anomeka sure kuti aita majuta anoitwa nemukomana. Saka ndakatombonyorawo pane rimwe group ndichiti ndikumbura basa ndoita sei ndikufungidzwa ndine nhumbu ende mukomana uyu anondida but mukadzi wake anaye mukadzi wake. Ndikatukwa nevanhu vaisaka ndituka zvisho ipapo tozoti I'm wrong. Ndakatukwa ndikashaudzwa nevanhu but zvinhu kuti handina review. Saka vakati uri kumuda ndinotomuda mukomana iyeye ndinomuda zvisingaiti but akandinyebera kuti ndimusiye zviri kundirwadza ndokunomusiya ndikaita single mother. Ndinoziva kuti ndinokwanisa kuzvishandira nemwana wangu akakura but nditori muprocess mukomana achakudenda handingati zvido zvemwoyo ndichirwadzisa mumwe mukadzi. Ndakazviudzobva ndiri mudiki kuti ine varume vanhu handidi because ndinowo mukadziwo. Saka iye mukomana wacho chero ndikamignora sei anotomeka sure kuti atosvika kuti andione anototibuda. Saka zvinhu zvinotonditambudza mukomana wacho kuti ndoita sei. Saka izvezvi ndopandimire nachikumbira rubatsiro kuti ndoitawo sei. Iyi inyaya inonzwisa tsitsi yabva kuna Haidhi. Kune avo vanokwanisa kubatsira mwanasikana uyu, please uyai kuWhatsApp kwangu tione kuti mwanasikana uyu angabatsirikana sei.